Social media iri kubvira mushure mekunge zvanzi Madam Boss vari kutarisira mumwe mwana wechitatu. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Nyati family ichangotambira mwana mukomana uye vatsigiri vari kuvapa rudo nemakorokoto kunyange zvazvo paine nyaya yeupfambi hwaGiribheti. Uko Taiti naKiki avo vane mukurumbira muZimbabwe vari kupembererawo mwanakomana wavo uyo achangoberekwa zvakare. Tiri ipapo Madam Boss vabvamutsa mutauro mumastreets epasocial media. Pane makohwa ekuti vari kutarisira mumwe mwana wechitatu. Izvi zvinouya mushure mekunge vaposta caption inoti baby choice. Mafanzi abva atanga kufungidzira kana ichi chiri chiziviso chenhumbu, vamwe vachitora sezvizvi, vamwe vachivakorokotedza, asi vazhinji havane kukanganwa zvavakamboita naamai vavo Maika Chembere. Prank iya yavakanyepa kuti vaive nepamuviri. Maika Chembere vakapindura kuti nekatumbu ikako unomuisa pai nekuda kwesejari yavakaitwa. Izvi zvasiya mafanzi avo akapatsanuka vachibvunzana kuti Madam Boss vane pamuviri zvechokwadi here kana kuti iyi ndiyo yemamwe maprank avo avanosiita. Vamwe vari kubvunza kuti vangave nepamuviri zvakare sei mushure mekunzi vakabviswa mbabvu. Vamwewo vari kuti uku ndokutambisa mari uko vatsigiri vavo vakavimbika vachivakorokotedza. Mhuri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Semazuva ese ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panhau iyi.